ndine problem yekuti ndimapirisa ndinomwa ndikasema on time ndinobwa kutsa kana kutopenga kana kudzima zvachose ko vakama mvura zvinovaonera vaimwa mvura muna kuti odzeba kama kupi mzembere mukafunza vamwe zvakama wani mamuripi zvikanzi chinibatsire voda kuba tosimuka manje manje ndikati ipapo pamuri papo pane mvura zvikanzi hai mvura here uye muone varume yaya black vapakafira matacha nemakosvimwe zvausingarwisisi maybe ndakadosolowa some of those things. Makadi muri eZimbabwe kufara kusangana zvakare pachirongwa chedu chino cheAcross the Border tiri pano pachannel yeDumas Films. Kana usati wanga wasubscribe tinokurudzira kuti mugare makasubscribe kuitira kuti musajambwe nezvimwe zvirongwa zvinoteera. Same time yatinongosangana every Saturday na 10 AM tichikupa chirongwa cheAcross the Border. Zita rangu ndinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Kana newe une nyaya yauri kushare nesu tibate pa WhatsApp kunyanyanyanya avo vari around Gauteng province sezvo isusuwo tiri best muno mu Gauteng. Uye chirongwa chedu kana uchida kupinda pachirongwa chedu hatina mari yatinobhadharisa kuti upinde pachirongwa chedu. It's totally free. Tisingapedze nguva yenyu ngatipinde muchirongwa chedu chanhasi apo patine murume ari kukurukura nhoroondo yeupenyu hwake kubva achiri kuZimbabwe kusvika ave muno muSouth Africa. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedze nguva ngatipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva vanga vari pavaita samusika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yekopi. Baba, kufara kusangana nemunhu akaita semi muchirongwa chedu muzuva ranhasi. Tinokutendai nekuuya muchirongwa chedu ende makadizve. Aiwa, isu tiri nani makadizve. Penyu hwedu huri right chaizvo. Tafara nokuva muprogram. Ya, zvinonakidza. Kune vamwe vanhu vanenge vane mazita akaita semi zvinorema kuti vauye vachigara kuDumas Films ipapa but mima zvininipisa mukabva mauya. Nyaya yacho yakamira zvakanaka yakada so because kungoti Dumas Films zvinova ndokwatine mikana yakanaka. It's a program iri good because tajairira kudzingira mabigger brand atinoti mabigger brand but achiproducer nothing. Understand? Kujairira kuti ndongofa ndongoona ZTBC but kuproduce nothing ende kuma private tudiki kutu ndotupisa andisi kutukisa ndikuta reality ndikuta reality chero ndozizwa kuti uzitaura izvo. That's fine. Ndochaizvo. Tinotenda nekusangana nemi. Thank you so much. So pana papa Across the Border sokuziva kwenyu ndinovimba kuti makutoziva tinenge tichikurukura kunyanya mafambiro rwendo nhoroondo yeupenyu kubva kuZimbabwe dzamara muno muSouth Africa raramo yemuSouth Africa especially those hardships interesting events. Saka nhasi totanga nekuti vanhu vese vazhinji vanoziva kuti zita rinonzi Baba Tenzin. But zita rechizvarirwe tingati tinani? Ya, mana pepuka izve mari.
Pepukai zvemari. Handitika. Yeah. Pepukai zvemari anobva kupi kuZimbabwe? Pepukai zvemari anobva kwaChivi kwaMaringire ndokwaakazvarwa mugore ra 1976 07 1996 andizvo exactly kurati mukomana yoyo apinda 49 ndokunobva mukomana paChivi apa pawezhira apa. Yeah. Saka vanhu vane ma 50 years ndo zvavanenge vari here kana kuti vanenge vachimbira kupfura? I don't know. It's like zvinoenda nekuti unozviita sei. Because I believe that I'm still that less than 40 years. As not ndozvona kune vamwe vangu vaitoma junior panguva yechikoro. They are older than like I don't know. Kotonzi akutokangamuka mfana okwangu chikoro ndandizi big guy pachikoro ndatozi zidhara pachikoro ari kuniti mufana because collectiveness yake yari kurarama nayo it's bad. Saka tisona zeramba kusakara aiwa tiri kubhoila apana zvakasiyana. Saka tisuka anoona manje unoona kuna vanonzi ma 2000 kuna ma 2000 avo. Saka isu tiri ma 2050s. Understand? All right. Tingati Pepukai yakakura zvakaita sei? Timbonzwa nhoroondo nhoroondo yaPepukai yakakurisa. Ndinosvika pakuzokamwa handina pandoziva pakuti pandakati apa ndakagara 5 years or 3 years mukukura kwangu kuti apa naapa. Pandakazvarirwa kuMashava ndopandakazvarirwa inini. Ndakazongokaruka ndakunzvimbo inonzi Mkwasini Chiredzi ndakaita chikoro grade 1 paMkwasini grade 2 nekuti muntaraunda vaita zvokupinda munzvimbo dzamaprazi dzenzimbe dzisikana naChiredzi triangle. Saka isu taingo ini muntaraunda ine munhu wanga asingagari pabasa aigona kuti akahora nhasi maauto manzi nekuti takusenga takuenda kune imwe section mosvika umeenda kune chimwe chikoro movha umeenda kune chimwe chikoro. Saka zvimwe zvikoro ndozikangamwa chandosa ndokuti ndakazounderstanda state of my schools and education paMkwasini pandaita grade 3 or so. Pandakazoenda tambogara kune Mamwa that is Great Zimbabwe. Ndikadzidza pachikoro chinonzi Nemazuwa ndopandaita grade 4 5 ndobva ndazobvapo ndikaenda kuzodzidza paMaringire ndikaita grade 7 6 handizivi ndikadzidza grade 7 ipapo. Understand? Aiwa 16 aiwa handautoita 6 yacho handitoizivi ndakangopfuurira because pane nguva yekuti unenge uchifamba wanenge uchidai kozonzi munhu unogona zvikuru posoti paunoenda pane chikoro chacho uona kuti grade ye6 yaoda kuti ndisaka kune zvanana. Saka iwe tokuenda ku7 kwacho kuti ndatopinda mavari vantu vadoko wotobuda wakanaka wakadaro plus nema hardships kuti mubereki unenge achimbota maombokurikisa chikoro omboda. Saka kuti ufunge kuti udzokere nemunhu wakaenda naye kuchikoro angarosure kwako muchimuseka ari mujunior woenda naye musame school ndo zvandairamba ndati kuti mimi uri kusure ndenda kwandandagara ndiri. Understand? Saka timbere ndagara ndini narondo rakapinda grade 6 ini wanaiva ndiri ndakadarikira grade 6 yandiona nyaya yacho. Saka ndo mararamiro andakaita ndobva ndasita that was grade 7 paMaringire paMaringire paChivi. I was 19 years back then. Ndaitwa mukuru pachikoro ndobva ndasita form 1 that was igore ripikiri grade 7 1998 ndobva ndakapedza form 4. Saka tikati 1997 form 3 1996 95 ndo papo ndobva ndasinda form 1 paChamananzva which is secondary Maringire primary form 1 and form 2 ndokuzobvapo mukoma akati izvi zvekunetsekana needucation pakuchikoro kwaita mbiri yakanaka kuti mukomana mukuru but haari kuvavesera nokuti kuchikoro chako ndanchichidzidzisa kana form 4 ndaikudza kuti hambomirai pamedza muri kuita idzi because ndaigara neshamwari dzakanaka dziri mberi kumagrades. Saka ndandiri munhu anokurumidza kubata zvinhu zvangu ndokuita zvatiri kuita. Saka mukoma akazoti chiodzidza kupi kuShurugwi ndokwazoita form 3 neform 4 ndopanakandoita kuShurugwi. Saka ndati zvikoro zvandakapinda zvakawanda ndangotaura zvandakazoziva kucreche ndakandomboziva ndakapinda kune kuzaka nekune handimbozivi because ndakunzi apachisumuka pamunoona kwandiri musiki nditamba bhora vamwe vachienda kuchikoro. Saka zvacho zvazvangosakara so. Saka last moments of my education ndo dzandakazoziva kuti ndakazodaiwa apa ndadzakwana ndakuziva zvandanda kuita.
Shurugwi ndo kunonzi kubotereka. Kubotereka paParkinson chamobuda icho chachikoro chiri apa Parkinson. Chichiko chapenya chikoro chia. Chichadzidzwa nevarungu ndongo yaitaiva ipapo. Ndotsa zvakanaka pamusoro pangu ka. Pangu yadzidzwa nevarungu. Ndandiri one of those guys within the varungu. Chichapenya chikoro chachiri best. Pao best wacho I was one of the students who made that school best. Because in 1998 ndogurira ndakanyora form 4. Ndichibva kwanda kuchamananzwa kumusha kwachiviku ndaita agriculture. Saka nchinda uko kwakusina agriculture ndikasvika kune building. Ndikasvika no ndauda building. Ndakasvika building kwandakabva ku previous school kuchamananzwa pakune commerce. Apa papasina commerce. Ndakasvika take over commerce ndobva ndotora building. Commerce ndaito nema students andaitodzidzisa akatopasa ese. Mbozi ndaiwa commerce zvakaipa. Then pachikoro pano ndakaita building yekuzotangira pa form 3 ne form 4 ndikaita record gore iroro, that was 1998. Ndakaita record rokuva ne A anditika rekuva ne A pa practical yeningi yendaro ndaita practical ye brickwork. Tisandanyora theory tisatatora zvema files zvikataugwa muzvikoro kuti kuParkinson haikwaita muchinda wanetsa. Saka zvaizonyatsoreba kuti ndandimukoma mukuru. Saka zvaizovakawo brand rangu kuti ukuru hwangu vamati ndakadzokorora, but no, ndasingadzokorora. Ndimunaiti panguva dzousiku ndonguva dzekuverenga. Ndaiwa ahead of things. Ndo part of my life. Form 5 and 6 ndikaita parapid result college andakindira day to day. Zvekuti unozvawo zvikoro zvekuti vazodai makoma akusvitsa apa kuzo 5 6 dzekudai mugweru aiwa dziti meta dzekuapply mapepa achiuya uchiti akoga. Saka ndaingovhengasa business nechikoro zvakazodaro nokudaro. Thank you. Tanzwa nhoroondo yeupenyu kunyanyanyanya panyaya yedzidzo. Now magara pamba. You are coming to your sense now. Now life yakuda kufandiwa. Yakuda kupanda. What happened for you to venture into hustle? Thank you very much. Hustle yakaita so. For me to venture into hustle, it's either totally coincidence, but zvakauya in a way kuti zvinhu zvandakatofarira. Saka ndingati pandakapedza chikoro, I was disappointed. Chikoro chendaidza Parkinson secondary ndechimine cheshurugu chezimasco. Saka munhu anowana apprenticeship muzimasco munhu anobva pachikoro cheshurugwi ari best student to take whatever the course you want to take. Inofanda zvese chako kungoenda. Understand? Right. Being the best student gore iroro ndandakarova na general manager vese ndandakavarikita because ndandakarova chikoro zvitodaro. Handiti. Saka it was an auto kundaifana kungoona nzvimbo yangu ndaida apprentice nite zvechichichi ndaita zvekuvaka wati planning and whatsoever. Right. Ndaenda zvakanaka. It was automatic. Everyone knows that habvunzi hoyo kungoendawo formality. But ndakashayikwa palist. Ivana vaitoka kuda 15 ndakashayikwa. Ndashayikwa choti pakapinda vanani? Pakapinda vana vaibva kukwekwe. Vana majinal manager nemaona tatina veimomo vasina kana vaitotiza nemabhuku emacorrections. Indakaita record yakavengwa nemabhuku nanhasi pachikoro iripo. Ndashayikwa. How is that so? Ini manje. Zvasingadi interview because ndaikata everything. And my brother was very proud of me. Tamfana akadaika uyu. Mukoma wangina ndrefa zvitima zveshurugwi zvemakomo zvemaini. Zvemapassenger. Aitodada kuti mupangu pabuda mwana pabuda mukomana. But nekuti zvakaditika moyo. After applying some schools nchita zvemachipurisa zvese nama-applications dzese ndandakaisa kwese. Remember ma-application ndandakakanda pati ndakanafarira yeshurugwi because ndaziva kuti ukapinda umu 2 minutes ndava umu 2 minutes ndakutonzi company car hawo imba yako zvese ndaiziva zvotika mushurugwi kuvanhu vari genius kune vamwe vanga vari before us. Handitika. So handipo pazita zvese zvaramba. Ndiri mukufunga kudaro. That is the year pakati kayaenzi referendum. Yainzi mumataundi vachitoma vana vanenge vari vakaita will up to register yes or no referendum chichi. Saka I was in Ward 6 mushurugwi ndobva ndanominatwa kuti aregistra kuregister chichi. Ndobva ndachirova zvakanaka handakutora kana even 2 weeks ndobva ndanzi haqualify kupinda pafield ngapinde muoffice paDA munenge mushurugwi. Ndobva ndapinda muchifamba aiva chichigemu chainakidza. Ndobva ndatoita zvimwe mbiri ndirimo. Ndo mazuva anga Ian Smith ari ku is it what not is it Gwenoro damu regweru riri
ndokuno Prasla Smith, Ian Smith. Vakakonewa kunomuregister vanhu vakakonewa. Ian Smith chaiwo wedu weZimbabwe mudhara wekufa wedu anga ari wecolonialism wenhingi uyu. Wezisa rake renhingi uyu. Exactly murungu uyu. Wanga sinzi interview wiki. Saka taikaita majoke kuti muofisa ndiani akandomita. Give him to me because I was just commenting back then. Kubva kuchikoro pandakazvagwa ndiri ndinongona manongotaura ndine something chinonzi it's impossible. Hapana chinhu chinonzi impossible ndochiti impossible. Ndozi achingoinda. Ndakainterviewa Ian Smith akareje akanyora yesi yake ndikabva nenyama. Zvikazina kufarira kutaura kwako nokoseka kwako. You don't take sides like vamwe. I don't want to say because I was doing comment. I saw not and remember a former president. And it was just somebody from school are kunwa corrections. Awangu ndakachowina chakadaro. So from there paipo mari, paipo beg go referendum. Takapo mabeg mari. Ndo bandava converted na amwe sister wanzi Trivari. Anova mwana wazvanzi murume wandagara naye shamari friend yangu ashanda kubhubhi waita sokuda South Africa chidzoka so kwaiti akaona zvinhu zvakashisa mushurugwi waisiya patiri padeni saka ndinde zvozvitengesa zvichidza kuti ano saka ndaiona mari yacho so imari iri boy saka ndingati in fact ndakazopedza form 4 ndandatova nepassport kudhara because ndaigara ipapo form 4 ndakazononyora ndova nechi nepassport so pandakazopinda mufield ndazobata mari yangu iya ndakaziva kwekuindisa Mbona mimi South Africa. Ndichoda mu South Africa mimi na job ndichoda ma solar ma TV ma radio anodura aitema na general manager. Tichariga tichapeka manje ainzi ma joga short. Ma tricota yakazi makango ndakati jindo t-shirt zose ndakapolisha kuti masheds. Akotete bakatepisa zvotodaro. Zvoti akuna ngasi munhu wese akatedzera border mushurugi nokuda kwangu. Because ndakata first of the youngest guy I pisa. Ndicho ukatora deposit yako ne half down. Payments over 3 months to come. Ichi mari yeZimbabwe tashisa madola eZimbabwe. Tasikashandisiri mabonda ndimabonda ndimazivi. Andamboga ndasangana nawo back then. Panguva ndakararama ndi muZimbabwe ndashisa madola. Ndati mari ende tashisa muWest wallet zvakata zveshe. Ndakaloda mari yemonth salary yemukoma wangu 4 months ndebara ni 1 month. So ndo pasweba applications teacher uya kubondorofi. Uya kuGuarari. Chipurisa chiri kuda. Ndinomanya. Ini manje ndinoti ndakuda business ndalazoza kuso business South Africa chichi ndokuzodenda ndichodeka ndabva ipapo pandakazoenda for work that was Botswana anditi ndanda kuBotswana kuBotswana ndobandaka mari inopisa ndobandaka chahaso chinoita kuBotswana. Let me tell you how it pushed me to hustles. KuBotswana ndakamupinda ndiri musecurity aichengeta matanda aibva kwamutare magamples anozogadzirwa anozotumwa nevarungu kunana mapuruna hands kumaprazi vachiita magetsi kana kuvaka matanga nematelefoni. That's it. Saka isu matanda goods train raimadurura pano paMonchudi 30 kilometers away from Gaborone. Saka ndakasiwa ipapo hapana pokuvata unoenda pasi pematanda ako uchivata ipapo. Murungu akutenga kabheji rako opa mari yako kabheji rako nechipupfuvu okusira cabbage ndo chandaidla ikoko. So I was okay because that was the work randaiti basa. So there comes assholes when it calls my locals aizouya manje komatanda anotengeswa kupi ndai kunonzi kuMonchudi ndai ku Broadest ndo kunotengeswa ndo kune depo raanenge akatwa achitengeswa kunzi $70 70 pula 30 pula according to sizes. Saka vaizviziva kuti anodhura. Saka vachindiudza I didn't understand the language. But iwe ukaonaka ukaita ma30 atizvikwanisi chitisa uka 10 one mari chikafu knowing we cabbage every day every day itatsina iwait and imagine sina mafuta apa roga uchisa vapurisa passport atinadzo ma SSG achinetsa. So ndio pandakati no man nane planner ndikatoa 10 kai mangwana ndatenga mazuva ultra milk ndendafarira kumwa kana kuzotenga zvinyamanyamani ndochikawo ndauzvauriri chikafu chakanaka chimwe ndaonacho mungano wautanga kao mangwana wayani wake mangwana ndatoa waiva usiku ndowapachisengera zvimota zvavachinda kwaidzigwa ndandachipfula anditi that how it began kuti shoko rakazosvika sei kuvarungu kumaprasi kohanzi handisi rakasvika sei. That was around 3 o'clock ndakaona kurori pandiri ndani mutsovya saka vatosvika ndongovaudza kwanodi kwaona matanda kanze tula matanda akadai mari ndikati awandizivi
indi kugadha awa anozotobwa nemarori achienda kudhepo. Dhepo riri kupi? Ndikauta kubroadest, vaenda kubroadest wane aisedzera po 1 reta 200 pula inova mari yako yemwedzi padanda 1. Varungu vobva vakoniwa ndobva vauya kwandiri peki zvikanzi my friend, what are you doing here? But no, I got this pulse for how long? Marungu ako anoseka pana varungu anouya kumwedzi chete anongo achingodhibhiwa ndindo machegera vanozonga achitora madhezi akanaka changu inongodita ndangoti nyaya zvikanzi already here's the story. Tikuda matanda uko ari kutoda matanda akadai so tula 20 kata anosenza trailer topa 100 pula pedanda iyo 100 pula ndakati mbumirai mbofunga ndakufunga next vanonduzo vachandinetsesa vachandirevera vachadididi man kamukokai man whatever happened chauya 22,000 pula izezi keshe ndaona chinzawe lezo paisi feki ndikati uya kuma 88 nevanhu venyu cheki sharp 8 vachisvika vachiloda vatanda vo 20 vachienda ndikati ichisana kubatwa nyaya ina kusvika ndiri pakuti 2 days after pakwematraka 2 batakapawa namba nomutu takaudza nomufesi wedu indoda 30 indoda 40 ndikatochiveina 8 murume ndakaverenga mapula kusvika ndisisazivi mapula anoverekwa sei kudaita sumbuso unozva pula rinonetsa kubata 5 pula coin zoga kana uinaro so you cannot just share kana kuteka gwinya the pesa angu nakubika ndifile ndapamana for a reason, not like rand muno kuti rand tinoti 10 every day ndibata 1000 every day kuprata every day. Pula rinochengetwa pakati about 4 to 5 trips ndinoda almost 20,000 pula. Ndikazati nyaya ikagozikamwai iri jerere wompe posi nyaya ingakutaurika plus wemudhuze manje vakuda tipo matanda mahara manje mahara awo ndechi they know kuti waitengesa saka we are going to protect you bribe saka iweka toza zvarukuita chikwati po tisataura saka ndandogopa saka mandanamanasika pakuzopera manje but akasikapera akawandisa so ndo patati uri manzendi ndangori kumurungu ndangwarirwa kumusha saka ndaitore mari yako kumanya ndobandaina ndanopa mariko that was 300 kuti ini apa ndima 20,000 kuti mari ndakaisha here kana ndikapata handizivi bozi rakusumbura ya mukati remember kufurisa madziko inde ndakatora trip iyoyo kana ndikati chabakwa kubhoda bozi chokuri chasvika chiti bozi nyaya yatenderera tichipinda muZimbabwe nda right ndopa ndakapinda muZimbabwe ndichipinda muZimbabwe ndisvika ndagara kushurugwi kunonzi kwamambowa ndokwandagara anditosvikawo madam bo chichi ndatoti smart tenga property one day yei full house nditoro board smart what's next business ndambeya vangu vakati uya kuno uende kuMozambique kune business. That's when I started to go to Mozambique game rokuchinja mari asi nchini nakabai na mawine ainzi ma Green Valley ndo aipisa ni makambachani anova masamba anotengeswa kuMozambique ndakatobai nawo as a trial kwete kuti kwanzi ndada kumeka mari ndada kuona how they survive, how that business make kuMozambique ndobva ndainda asina kunofamba ndachara kubala pa 20,000 ndikubala zimapula zimadaidai chichichi ndikuona ngoma kuti mari vachidaida chichi kumboitika ndopa ndakujoinidza zvinhu ndopa ndakataka ndane mari yangu ndopa ndakaita game rokuchinja mari machinja pondo tisitaikondora market pasango border post paMozambique tisuzve ndaita zvese manje ndaijambisa vanhu ndaijambisa futi mota dzinobva kana kuSouth Africa dzabewa dziya ina ndisindaba ndiri kunzi ngadzipinde Mozambique ini ndita madhiri angu nemadhiri angu ndikati madhiri angu ndoti connection yekundipinde bweza upindika pari pakaswaswa nepurisa band frondera ZRP masaidi saka find a way yekuti uvatize or go through them asi chibudira kuenda. You understand what I'm saying? Thank you. Because ndati vagorogoda racho apa ndafamba ndiri ndega kurobi umunuka mari ndakaloda so ndairisipenda matsotsi chaifamba ndaikondora market ndi paMozambique chagame rokuchinja mari ndakatanga nehustles zvoti kusevenza kunzi muka sei maswera sei how are you boss morning boss. I never wanted that. Since ndakabva ndatomaka chose ndakatena down all applications naidza vozve zvezvikoro because chanaendera kuchikoro kwaya kutsvaga mari saka mari yati yanditangira before school saka ndomona going all on. That's how it started. Ndokondinyere what happened in Mozambique. Right. Mozambique lukondora market zviri kufamba
Munhu wese adachinja mari ava mapurisa anopa mari yavo inini yakundilombesa padivi ndikaitenderedza uri 5 or 6 ndomupa mari yake times 2 kwandindiresa kwani times 2 yomba yake yakakwana lese kana anganipa 100 tonda pa 10000 panomudhora 10000 iyi indava ne 20000 yabuda mu 10000 point ndainzi baba 10 cent ndaingotaurisa zvekomedi mana bhazi nasamiro namusasa wana munga from Harare basa chinjai mari una 10 cent jambisa zvinhu na 10 cent ndaijambisa futi ndinobata so magwadi for ndize magwadi for ndenda ku market kunonzi kubazara ndaidenda zvangu zvasanga bako bosi ndenda gadzira road kudara papa mari ndosika munhu utengesa weint vamwe ndopasenda kumaputo zvese vachita life was good and I want to remember and I was loved nemunhu wese right there comes the story ndichidaro saka ndakavhengesa zvese kanoti no pane time yozmunhu zorora kumba but unofanira to keep money running mari ngari michita sei ichitenderera ndo pandakati no man pandenda kumba makumboodha mabhero panenda kamira ngamazoro 5 days munhu ona 10 cent kutamba siyari kuti ndatorora by then ndo pandakaenda kumusha ndikanoenda mabhero angu bobo ndatengesa mabhero anga apera ndo pandadzokera futi ku Mozambique ndasvika ku Mozambique noodha mamwe ndikatometa 2 months ndichiodha bosi kuodha tisakatanga negame rekuvhura mabhero yake mushurugwi tisairira ndaiuda mabhero emasocks achipera zvokudaro masocks masecond hand aya ane mari zvokudaro zvaitotyisa so ndakazoti one day ndikuenda that was this is the story to tell nonga mukatasa kuma channels ema old Facebook anga ndakatanga kuhekewa ya unoona kuona pane video yakanzi Mozambique yakati real life Mozambique life ndakasungwa nokudai it's a comedy but it's a real story for me to post it was boss of manager Joe akati ndamutaura iri nyaya akati no do this one and I can say it now ya member pa masculpture nchiputa masculpture nchiondedzera what happened in Mozambique yeah and semuna masculpture ndikupi masculpture ndakaita that story ndiri ku like it was in Pretoria because ndo panaiti nyaya dzangu ndichiondedza nyaya yangu but it was in Pretoria ndichiondedza nyaya itika ku Mozambique saka ku Mozambique right mazuva ayo mpana yana Mozambique it was a trip to Zimbabwe at Mozambique ngati cash yangu yakakwana ndakada kukuswa pa ma medical yangu akati okwana ndatoni marands ndosvika pa border pa chikwalakwala ndotora marori angu straight kumaputo ndoti shokwe ndoti maputo ndoda mabhero angu ndodzoka ndozvandaida kungoita ndasingadi anything to do with mingling with people exchanging money because ndindaikondora market saka apa ndasingadi kuzviita kune vafana vari kuzviita ndichisvika paborder sangu ndakasvika pane nyaya yemafeki sikanzi kwai feki ratenderera pano apa ndo musi wandasvika svikanzi uyerusi ndibabatenzi ndiye anochinja mari hombe ndiwachinja ndikambochinja mafeki reni ndine mbiri yekuchinja maranzi mapula ma-US dollar saka mafeki ndakambomachinja kupi nekuti bhazi rakaburuka vanenge manigerians vakafika zvimaheti amene zvavakaita kuda ndo akanje mafeki zvavasiriwa I cannot say that asi pangeita mbiri I didn't take it serious nakuti haa zvinhu ndezvepano ina ndichagari kuno ndikutambira kuZimbabwe ndikuda kucrossa border kuMozambique kubhazara ndobada kukwirira marorika toenda kutrain kumira train ya4 tozomanya netsoka chienda kutrain mafriends angu atenze uri kutsvagwa nepolisi kwai wanetsa nemanyaya machi yemauyu yemafeki apa ndotobhadhira bhazi ini zvikanzi iwe apa ndona mapurisa akutonzvaka mubhazi ndikutotsvaga iwe bhazi randakabhadhira mandaritiza rasviti I cannot stand this. Let me go and do the mabhero angu ndoona nyaya ndodzoka vose mapurisa anondiziva anga ndidelaya ndo ndasvika kula train ndati maputo ndaoda mabhero angu ndadzoka ndatoenda masenge saenda kumiri ndaenda kumiri kusangoboda posi mapurisa ekumusango nekuzimwa atozivanaka ndatimira ngemuna wakomana kumiri nyaya dzavo ndedzichi kuMozambique inside ndikunosvika paya ndikandikaisa miya ndikudzwa kunoikwa hiloyi nevandoziva kuti hiloyi kunyende faka dzimunenge njema dzakapira dzimunenge makumbo nganga kuma chii apa ndakana kabhegi kangu kanandina kadikidiki kaingwa kabhegi kanangofamba kasecho sechikomana zviya in I was there for light story light just so clear vakambeende yangu machinda angu but zvakachinja sikanzi ndiye musungi neni kuprison kustoks zvinowa serious kizvi kwaiwe ndokuziva vanhu anikutevi uchinje mafeki wena ingwe mafeki apana justification ndi how okay ndatopinda mustocks ndandoradzikwa mustocks ndatopinda mustocks kumavo around kwakuti ma33 pamahando kuma44 ndindobuda ndi munhu mukuru anoziva nyaya dzakika
akumafofu zvinhu zvidoko izvi ndatopa shoko vakumbana udzai mapurisa ekumiri auya azonitora kunoku vanhu vanonipengera anovira zuva taunzi ngena takutola mustokisi ndinoona imwe timu ndandingahwisisa kutovata mustokisi muya what's the story zvikazapesa pano padoshata ndakubvunza vakomana saka what's the process I want to stay here mana haisiri issue paimupana paisi nyaya yemari inyaya yekuti munhu wakusunga ndiye munhu anokusunungura ndiye munhu anoisa kukoti saka mangwana achitosvika ndio unoudza nyaya yako uyu gadi jeri nokupinza nokubudisa haazivi nyaya dzako ende jera unopinda kunoko ndeya kunoisa kumvura unosvika wakamira wakadai wozodai mune makakwe nyaya dzezvekutabwa saka nokuti wakutodzimachina kuti so akadako unodedzera vanhu nadzimafekwa wena uhumi unochitaura kana vamwe vane varimbokota wena mafeki uhumi wozwa nyaya yemwe munhu wakamira mafeki na 20 years umakata 30 years ubwa uchimo iwo wachakupinda uchinoda kuda izvizvi ndikati zvidoko izvi ndaenda makuseni panonzi pachipara kweni that's a parade auya mapurisa mabhuku awo ningi vachamakoti nekudama nokubudisiwa indakamira wangu ndakamira wangu ndio upi uyu ndafunza gadi tenda pachipara kweni ka maizoregedzwa ampinde muselo munoregedza muyadhi iri jura world mamune muchikoga mangogara achite muchikopo achikafu makagara muchikoita chikapu chacho munde chenyu achibikwa ipapo choya namadzeni mashamwari yenyu momira nguva yekunobata manheru ndopandakabvunza mukadai mashamwari tell me a story ini ndichiri munhu wamawada mwase zvikanzi shamwari munhu akusunga ndi anoda nachikubudisa ndavata second day iroro ndakanobata futi second day ndafamba kuseni ndakubvunza gadi kanzi kononzi ningi akandisunga wakatora livi zuro livi sikanova yarini munomu livi 6 months saka iwa unanyaya for now unomira munhu wakauya kuta 6 months chewa nyaya yacho manje mabhero angu ese ari kuzimisani mwedzi wakupera ready for marketing mishurugwi saka ndinofanira kuti ndinde on time andotengwa apa ndichagara 6 months ndakamira munhu uchauya kana auya ndichabuda here ndichavharirwa what's the issue ndakaramba ndakati funga ndata kufunga manje hard thinking what to do how to get out without him ndo pandakati kwakuma toward the time vanhu vakunzi genani wangu zvazo kwa unopretenda kuchema misodzi baibaika unopretenda kana uchita zvinhu zvinga fake zvisina anything to do with you to save your life ndakaramba ndakagara so remember to be a blind akusiko kuvhara maziso with your eyes open you are blind nangu ndakagara so ndukahwa ndikanyatete kana ntawoni urikuti antawoni watondrova misodzi yangu yakutoyerera ndakutoa kudai kutopretenda blindness ndakutodai saka wakatanga chatondrova kapata kaputi pafudza pabuda padze tak kumanya kukamba sikanza varume pata munhu ari serious kwakutofa pakauya vanhu vachimanya mapurisa netsoka hakuna mota umwe nichimudhudhudhu mune apa ndingodai vanhu vatasa mawindo musiro vachitasa inichivaura zvavachida kudongorera kudai ngata nyaya yangu yava attended yava center of attraction munhu wose ari vakona zviri kuitika no back down whatever it is kakushaya doctor for a test let him be ndachitangira chigemu pano nechimuti ndichidai andichamune musoro wangu achisa wahisa mutloko wahisa vakati yoyoyoyo chichi do you have a problem ndikati ndine problem yekuti ndimapirisa ndinomwa ndikasema on time ndinowa kutsva kana kutopenga kana kudzima zvachose zvikazi ari kupirika pachisecho changu chandasiya kukama mandisunga paipai ndokune mapirisa angu ndokune mapirisa kanzi unomazi unokwanisa kufamba ndikati let's try ndingati mumidhudhu vanhu vakandoona vakabva vaudzana maorder vamwe atiza kwai itainga ine mapurisa ezimbabwe teta city akafaulu momuziva uyu ko ningi musaja ningi vakazotipinga ndilene ngaenda ndotora mapurisa ake vakukandira nyaya pakasara gadi achingofamba nino musi watotiza achingodai ndingodai zvangu ndichingoona ndichatoti uyo mupangara unobaya kana uri free ukabayiwa uchida kuzisevha unoda kutobayiwa kuti kusevha kwakuonekwe ndaipinda mumupangara ondisumudza ndonunga kune miti inonzi mukarusi inonzi mukarusi ndo inenge yakazara kaevriwe ndationa izimiti zikapfumbira zohomberi naro mutinotunga mariri waibawa kuti senga murume akabuda ziyaye ndichinda ndichatoa pati kufamba takanaka kukamba tinosvika pakamba mapurisa nana chibheki changu chiri pamusoro kamatsvage ndichidai chibheki michikabache redi hamuna sechai hamuna sikaonita sei kiti kana atoraswa pano mapurisa ari kuzimbabwe ende awanikwe muzimbabwe anowanikwa kuSouth Africa
Saka I need them within 12 hours. Otherwise I'm dead. Wangu vakamhanya vakanditora kasa pachimudhudhu ndateremberembe pachimudhudhu saka ndaangaite pachimudhudhu famba naye netsoka ndobva ndaburuka pasi takuenda kuborder tese manje it's like 2 kilometers from police camp kusvika paborder ndichinyatsoka kuti apa kudambuka nokusaka zvangu zvaini zvaita but seriousness ramba akadaiboza zvikazobonekwa wasvika pado ukadzokera pesa wangu unenge enemy of the state. We have to finish what we have started. Ndakaenda ndichingosanyarika ndichisvika pagward frontier ndasvika pagward frontier tosvika paimmigration yavo vaneti chikwe I know I remember right. Ndakasvika passport yangu yakadhindwa kudhara ndatogwa ndaibainoona nezongai that was the same side when the peace ndichisvika kumunguru kuna munyai ananga ari head immigration officer wangu katopedza uya akutosaluta thank you kumapurisa ekuzimbabwe arati manya aenda mukurudzo mundane kuchipatara atanwa usoso achibuda so vanhu vakaoma nokuseka maofisa ese nemapurisa agoba nokuseka zvikanzi ndochii chinobatisa iwe cha munhu wakanisawo kai 6 months asipo ndo uchazodzoka saka then the case was closed natoapona free. That's how I make it back to Zimbabwe namabhero angu nenyaya yekucreata because things were damn tough. So asali nyaya yakabva yangondijairira saka zvokunzi basa chevhen when I came to South Africa chinonzi basa nangu kushanda one chigadhembe chino chinhu changu chongosvika nacho later on toona kuti amaya zvasi zvangu izvi yeah. Alright, maku South Africa yeah makatango sei yeku-South Africa kuti muzoti South Africa ini maSouth Africa ndakatanga ndiri zviita zvokuoda anditika ndichingooda but pandakazoti pane time yandoti ndazobva kuMozambique right here's the story. Ndazobva kuMozambique ndaura Mozambique pane nguva yakazopera painzi mabhonda apinda anga akaita brand kunge ma20 rand atinawo kunwa aya achinzi ma20,000 ndobva kuchinja mari kwakunetsa akuchaite profit mabhero akugarigwa achitogwa nokudai ndobva ndatongozodi ndobva ndaya kuShurugwi from Shurugwi I relocated from Shurugwi to Shani Makwasha ndobva ndakagara life yanga yaoma manje zvinhu zvazvaoma life yanaenda kurarama yekuinda kuti ndiite muchibheja chemuZimbabwe ini chibheja chemuZimbabwe handichigoni ndokuna checross border so ndiri imomo so ndakataka kunjena muFree Science Mike tichienda kunokorokoza kunonzi kuWhite kunova kushavane tainokorokoza tiri ikoko ndatosengeswa mavhu korokoza handigoni ndatosengeswa mavhu ya nokuti from chikorokoza before ndatomboita izvozvo mazuva ano ndichaita zvokudinga ndatombotenga futi gold ndinokutengesa ma-explosives mafuse aya ndototi masadza anova manhenga ma-Emirates anodhura maputa ematombo aya taitomaita madhia taitouda tichotengesa ndangaita zvinhu zviri soft kakasozi kangu pazvakazopera ndakuzvishavani ndaitita game rotodini rokutoenda kunosenga mabwe kusenga vanochera vaindosenga ndodini ndiri syndicate yangu tichitaita ndichotsvaka mari yoninde kuSouth Africa ndauda zvekuSouth Africa manje zvekutoya officially zvekuzosevenza kuoda kuchina dhiri pawandigwa navanhu zvinhu zvangozara apina dhiri mabhero akazara kwese so ndakangoti one of the day tine mufese tiri 2 takarova mari takangoti tingoti kakakaso zvikanzi batezimaya pano so ngoda chitombo so zvikanzi mufese wangu ngatingopesisa pati chatauta kutora pasi tapedzisa tatoenda mumakwasha mabhaya akati akiwa nekeshi kitagoma so mabhendo pesa pane mabhera ayaya but anga achine value achangotanga kupinda takaita mari inosiririsa ndobva ndangaita zvimatengi ndakaita zvimagrosari wati ndobva tiSouth Africa passport yangu yanga passport yangu mazuva ayo sorry passport ndanga ndinayo issue yatatinayo mazuva ayo wanga usingapindi nepassport isina visa saka yongoni passport waitojamba because hauna visa yacho you have to go through some stages une mari unoenda kunodii wozodai nokudai saka chokutanga unotsvaga mari uzodzoka paprocess opinda saka inda kamba nanzi kuna namufana vako nasekuru vari kuZZ2 kunopiwa zvimapemiti zviya izvi ukangoshanda 1 month unopiwa zvimapemiti saka make it there your life is good kati haina nda problem kungotoa kumana so bobo sharp takarova road tichipinda panonzi palotumba hatina pinda bad bridge tikapera palotumba mira ipapo tikasvitoka kumaraundi it was midnight 1-2 tiwa nemota tiwa nemudondo kudhite masoja chinoti sechawo achidii tanodropa takadropewa vakomana hikiriki takananga kumvura
ende kwakurumana it was in August. Mvura inga isinoite problem. Takafamba kusvika tafamba. Unozwa hana paya pamunozwa hana inorohwa nehana. Isi takafamba kusvika tagorera kuzofamba. Kusazva tiri kuindepi. Taingotevera ari mberi aifamba. Takafamba non stop. Kufamba zvokutokangama. Nyota inopera. Ugota ungoti no ndingoinda chete. Tichingofamba. Takazondoka tasvika pane kamukaro waringa tizorere pano. Papa at least maybe 500 a kilometer to 500 meters kuti pinde muna Limpopo. Chimbozorora ipanapa. Ndo nyota ichita kupi apa nekuti vari kunonoka. Topinda muna Limpopo ndimwe chi mvura. Zvikanzi panapa ndo patinoona information tokrosa here kana toita slip over here. Pane vanoita kucheka road mapurisa kumasoja nechine mukati mapurisa umo. Masoja tatopamba mari kudhara. Kune imwe team inokusangana naro kuko ku nekunoko. Asi chowari icho ndo pamunozororera. Tagara kana akomana vatai kwakaoma uko. Topinda makuseni. Abo tavata. Ajisata tobata. Ini ndaona mvura yangu yakanaka. Pane rugawa pane gawa hombera unoona imvura kwaiwe. Usiku kumwezi mchena. Unoza mwezi mchena usiku. Mvura leka toto uchena. Ya, ndakume mvura yangu ta. Kuma mvura yangu. Ndakati ya. Ndakachova sekamera. Kwa kuti how we test kuti inoshata kuti inodi. Chiripo necho kuti kumwachi liquid inova mvura H2O ndo yakurova chete. Ya. Ndichinopedza ka. Ndobona mvura ikai. It's not right. But anyway. Timura kapara timedzera chimwe mvura apo. Saka sasa autodzo mvura dzodzo hanyo taita sei? Yapera. Papochito pedu. Tavata. Kwakunoidza. Ndikaumwa muchembere kwazi. Ko vaimwa mvura vakapera pachigava ipapo. Ko vakamwa mvura zvinovaonera vaimwa mvura muna kutodza bakamakupi. Mchembere mukafunza vamwe zvakamawani mamuripi. Zvikanzi chindibatsire voda kubatosimuka manje ndikati ipapo pamuri papo ndo pane mvura. Zvikanzi hai mvura here uye muone. Varume yaya black vapakafura matacha nemakozvikwe zvausingarwisisi. Maybe ndakadosolowa some of those things. Handakurutsa because it was late but vanhu vazhinji vakarutsa wangu. Pauzvotaura hatizofamba hata mira moyo kudhara. Tanokurosa gwezi gwedu mamusina mvura. Yangu wajecha cross. Ndinokurosa pa ZZ2. Ndinasangana na sekuru vangu. Na sekuru tasvika. Vana sekuru vangu vesomusha kwedu kwese kwamaringirika. Angera grade 7 94 form 244. Ambaenda ku South Africa. Ndakana vese varipo zvima supervisor. Zvima chakuti. Ndichosvika pasi kwa basa rekata hali nokitibra. Inda kuzorora ndinechi. Ndaenda ku ZZ2 yomukati. Kunopa mapemiti. Yepa mic apapochi. Apapo mapemiti chipura chimurungu. Ndadosvika pone kuti penda whole day ndakatwala kuna Limpopo kutoleza zvedu fish. Tatotobhota tatotova bhozero area. Ndine matimu kaimduzi. Musaya wedu chichi fish totodya bobo. Makuseni tola muda dzaya kuzotoma tomatisi. Ndozakwira. Dzinotisiya mu aina nesukure manje. Bozi road yangu yakaoma. Road yangu asina kuchipa. Takazinobuda plakaburutswa vanhu vamanetsoka. That team of people. Painetsa purisa unoza purisa. Kwete mapurisa medu kwamba 500 ugamuchiro. Painetsa. Mveso wangu pachena chontola mveni dzikurosa kuri. Takawata mujinga takatobata zviro dede. Ini I survived. Vamwe wakatwa muridza vakaenda vakaenda vamwe vanakubuda vakadzoka. Ndakasandira 1 kuni mumwe mukoma 32. Ndakati mari tiri kuenda muridza ndikwena vamwe vazhinji kaidzi. Zvikubai ne straight kumapurisa uko. Ndaudzana sekuru wangu azviite. Isina murenda straight. Ngalongora umisa kana yemira unodzokera sure kuti woti imoti wozuma woita barcoding kuti imota kwavere yadidika. Takazoona mota yedu special yakautisisa mupolokwani because ndakasinda kupolokwani yakati mota haina kana kubatwa notasi this mota yanga funeral service yaito bakosi yachituna pesa kwako zvakazakomana pinda imomo pinda muri safe titobata mari dzedu safe amuna chitunaso tatoenda polokwani atoburuka smart tatinda muzezi2 zvedu ndosaona sena ndoga muchigwa ndopona una another experience. Amuna South Africa no kwa kure geti was matumbisi. Patabva kure vakomana. Ndirisika pazese na sekuru wangu. And mnenda pagede mudza musekiti nodani ngini. Okay. Inenge boarding school dom. Muchisikepa vakadzi vanogara kwavo vega. Varume vanogara that was zese yokunayo impolo kwani. Vakadzi vanogara vega. Varume vanogara vega.
machakuti maforomani zvinogara zvega amugari murume nemukadzi hakuna kafamily thing vana mafamily vashina makore plus 10 years vanogara asi muri 10 years kudaro mukadzi nemwana mukadzi nemurume you must be working hakuna mukadzi anokwanisa mukadzi wangu nokwera akagara ndo pazvimba zviturumu zvavo chiyadi so mune kadhisi kavana ako imomo ndatopinda ndatotogwa nana sekuru pepo andepinde mzaya ndinobeyo kudhumu nevakomana dhumu necho chii makondena akati makondena mogara muri 66777 wauya kubasa utoita nemamwana utotaura foromani basa bobo smart smart abo ndatoona basa ndona ndiri kudaka ndaudza nyama permit kapana kuti uone permit unenge pedza 6 months uqualify kuona chi 6 months nomashando anenge uchiita saka zvinhu zvainde zveshortcut ini zvekupuwa time inini kainandidi ndazvachiudza kuti South Africa ila ndikude muno ndobuda kana ndakuda kana nguva yange yakwana not to be told to go. It's an insult to me. Mwari ane limits over my staying in South Africa. So ipapo ndakangoti nato andasana jaja anything ndangoti it's fine. I thought ibasa bo post giri kumadhomo chikafu wakumana uri kudya chakanaka kama mazisadza ndakasvika izvo ndizvo kumana vanoti pakonde kunotika chikafu chavo mabhinzi nemazifisha munotenga polokwane aya muita 4 mutenga grocery kamwedzi wapera kuchiri kumbaka asati enda kumunda ndamuka makuseni tenda kuofisi passport ndabudisa passport yangu yaiswa mukati inochengetewa ichazomira permit after 6 months amunopa permit zveshuwa chiwork permit choshanda only kumapras ndokwachinosenza. But those days vaizovya kuPretoria chaishanda because mapurisa emuPretoria anga asingazivi kuti achishande imomo choshanda kumapurasi. Saka right bo basa racho nderipi kunosakura matomatisi kusakura hakuna problem takakura tiriko kusakura matomatisi mari yakadai ukairondedzerwa ukaikakuleta ukada kukoshanwa nematarget hakusi kubasa paunoenda wozondohora unohora according to how you work inonzi target vanoti chipara vanoti bati chipere chako manana vaita so I used to remember the mataura chitoko means the target right. Saka when the 12 lines per day 12 lines nosatoma zakaribachi one line rakaribachi how long 1.2 kilometers it's 1.2 kilometers 100 something like I can't remember because I'm talking of a very long line andika unosakura 12 lines trick there is a trick kusakura kwacho mara ine matomatisika muhomba wakamira so uchienda matomatisi ari pamusoro hausakuri zvazvo kudanyanga uchidai nokudai unomanya ne one side unobudako wodzoka nerimwe side unobudako one line rapera wodzoka nerimwe saka 12 unopera nguva right. Ndandina mukoma wangu msiwa taita 32 toti iwe neseri but hakusakugwa nemapadza kosakugwa newaya zviwaya zvisimbi zvakakohomara zvazvo muchichachachachacha makakotama mupesa wangu muchimanya ne 24 lines because maatuka 12% which means 24 by 2 shit ndakati no mukoma wangu ndatsvaka kaporo kakareba pano noko mandasungira kasimbi kangu ndinakamira so mukoma wangu ndidii tichingodai tichienda saka takaura neforomani ainzi mpenzani ainzi mpenzi ndanga ari foromani ndataura changanika semuna ngaimba kuMozambique so it gave me time yakanaka yekugona kuchita time manya tosaka tojeresa 12 lines tapedza handiti akulovereka 24 tapedza chero mukapedza na 10 o'clock amaende kumba muenda kumana 4 kukombona kutende munhu during the day omana ko chiti pa mukana tuma extra kutoma ngwana tikuzoma Africa zvitendegwe munostenga mangwana garai kana kuti tanga imita something nyamutanga chachirecord hewi aiwa zvatidaro beta kugara tingadiro tapedza basa kaiso anditi saka I had this full of I know of too much of rights tikuita zvatiri kuita takakuta mari dziri pamwedzi woto koma 3000 pa calculate anditi nyaya yakazonetsa manje ndekuti muchisakura kudaro hazvimisi structure inospraya kuspraya matomatisi nekuti mumurimo and amubvumirwa kubuda keep on working hamuna mamask zvinodzivirira kana chichi. There comes me now ndati apa nenda pedza basa kudzana ndikati wembetsana ndati waindifara ndataura changana ndikati onaka isu indakafunda shamani ndakabva kuchikoro iyi mishonga iri kusprayiwa iyi munhu ama kubuda panze or topfeka zvima-protective clothes toonawo zvatinovharira zvikanzi atakazvizama kuzvitaura apa yanitotyawo anshaudzingwa basa ndiforomanika
ndikati ndiani unonzani unomuchangana wacho angari mukuru wacho wanzi unopisa unovava anoshura ndikati no ina handisakuritra tairipo mudane ndo andoda vagara rimori taurikei wakadamwa kwachina mbenzani kusvika shoko kuri mufana ari kunetsa kusaidhu ndanchimufana chismall father avuya zvikanzi muchangani ndiwo uri kunetsa kai pita ndisi kunetsa amiye kuti ndiri kuita marights angu nokuti kana muchiti tiri kusprayer youare killing us apa makarifedza madustbin plastics kupfeka hatina kana nhumbi kwadzo tiri kufema tichisakura ndege dziri pamusoro pedu mwine zvigubhu pamusoro pedu makazoona kupe ende mi pari kusprayer mopo you're out there makagara you know it's not working this is slavery ndataka chirungu chekuchikoro this is slavery pandokuronda kundirova aiva kuronwa ndoro chamwari ukatondirova kana pay me ukatondirova chete muri mbama chete ndatoona mari ndachitaura ipapo because that was the right ende ndasingatye anything kwaiva murungu wainzi wainzi chimbuku mbavha no chirungu chandikutaura wainzi chimbuku mbavha wainzi wakatomborowa munhu akapiwa 100,000 fine compensation aripotebva kukoti panze yamise wainzi angosvika panzvimbo parakweni inonzi paredi vanhu vaifriza murume waivo vai zvikanzi unomusa chimbuku mbavha ndamaiwei ndo wandiri kutoda ndo wandinotoda yeye iwe uri kutumwa naye kuita zvisina basa uchitenda ini chibuya yeye ngauchiuye pandimudze kuti zvatiri kuita zviitizvi vanhu vaingoti bodo ndakaronga strike ikabudirira vanhu vakatazoenda kubasa ndikadamwa kuofisi nachimbuku mbavha zvikanzi what's your name kati pepukai zvemari kokadzidza kusvika papo chikoro zvikanzi uri napo Pretoria kai ndikati andina Pretoria zvikanzi uri kuitei pano I'm working zvikanzi chichi kunetsa kumina kuti hapana chikunetsa tiri kukumbira our rights pari kusprayer mishonga inokuvadza malungs internal organs and everything flu vanhu vakosva zingaperi uku kwatogara futi kwacho kunenda no one is coming to treat or whatsoever togara tiri fofo dzaifamba pasi takabata mukusoko ndakataura zvese ipapo kati no we cannot continue like that imi mune right mugerebo ende makapenera kusaidi apa ndotari munoona chimbuku mbavha handisindasa chimbuku mbavha ndiri kumuudza aitosekerera because I was serious ndetaura chirungu chokuchikoro understand She okay, here's the thing, I'll fix that. Mangwana will be allocated somewhere. But right. Solution ya isiri kustop a problem. Solution ya kulipari mwe basa isiri kuminda. Ndo mandela alonzi kondaya. Kita kondaya we tractor. Inosenga mahei. Rinwabundura kakatwa rupa mabiza. Ni ngombe yai. Saka pali chimuchita pali kuchu. Kune vana vachinonga, vachikanda. Indineti kana kunigera kana pada kunakize chikori 3 zoda kwatajaira kuyoyo understand saka zvakaita kuti ndakangoshanda ko 4 like to 6 days of something mwedzi wanga utopera anditi tinosara community ono akuna batete toda kuroka stake wazo toboka leo tegera kata akuna izozvo ende pachipara kweni mangwana ndasaka pachipara kweni bakalo guys launa nasa akuna unoshanda sefani. But the people know who knew what I'm saying now. I was the talk. And I was there only Chamisa back then. That's why. Unosa ndakanzi chipedza ndadofuka kwa chicho ukonzeresa ndo papa saka naka. Kana vanhu vari kuchema kuminda kuyo. Kwa hiyo zvekupinda isaina zvoka bhako. Okay, yapera saka chataro yomangwana. Right. Ndiri kuumba every Friday, Saturday weekend. Atende kubasa, Sunday atende kubasa. Monday atende kubasa zvakanzi. Kuna vanhu vanofanira kukota sachi mapemiti abuda kumabhodhi apana ndine 1 month mabhodhi ko vichinda chaisoti 6 months vanhu vamanya menda kupi muchangouya game munoona after 6 months ndatogara zvakuti tichogara todi chopwanya zvodunda akakunendazve chichokanya zvodunda hapo chichichi munhu wakutozoti iwe pemiti yako iri kokwazi pepuka zvemari pemiti ini zvikanzi uya utoone pemiti yako kune permit mangwana permit pane zita rinozimenda ku permit motobva nerori mangwana meenda ku border mundu wese bama permit pa border naye varungu vanenge varipo muri vashandi vemupurasi muchipedza moenda ku off modzoka zviri kubasa saka vatosati uyu munhu rukonye pa company obvious akaona permit achidzoka azodzoka pano ari kudini arabasi ndichikapuwa ndikasakanisa ndikatopa pachiko matomatisi nezvimwe zvemupurasi ndakabvumwa kusenga nazo munhu redu takanokurosa pemiti yakaisiwa takaita musokunodzoka mune rori imona rori yakumirirai ndakatovaona vachikwira ichirova bus straight ndakamaya kui
kupretoria kudzokera kupraz normal ndakuenda kuchirungu because chero panguva yaita mupraz ndina nguva yekura ndiri mumapraz ina belong to city kune mari taikora mari mazuva eyo taikakuleta mari yataikora kushanda mumapraz pamachitoko chavaitaura something like 15 rand a day saka taiwa nyaya yekupa tinofona vekwedu kupretoria kuti akuda kuti kwana ma250 150 pazuva unozviona ukafona saka unoitei muno saka vanhu varimo vagara vari vemo indeko kuti let me go to city because muno mazvibudizvi totenga redio yakakura rini nezvimari zvedu izvi plus memdle matomatisi nonzi gwenderere hakuna chimwe chikafu chamunoona mumapurasi matomatisi amunoena mumabikabika nemuriwo wokutanha mowauya ndo zvirimo kana mwedzi wapera munotenga fish aya mamakaroni aya saga maomesa ndo parinoposhika asadzi garika because ndo chikafu chiriko. So we've been dreaming coming to Pretoria. Saka panaka ndakwenda njinda welcome to Pretoria ndofisa inzo moyo takaenda boom Pretoria tapinda mpeso wako chiona manje tikida ku Pretoria ka inoza image ikinda ku Pretoria ka uri kone yo so influence baba somewhere muri boso that's remember ku plaza ka kwa unopeka zvimajizo akabora zviba kusakura apa ndiri kuenda ku city apa ndiri mpasa kanaka ndinda ku city apa moyo wandinaendwa ndo ndalaenda ndega moyo akandi mpeso wako iyo ikati kumarisi ndikunokudza kunoita marketing wotangira ipapo sharp hana kundiudza kwamira sidi kuti apo kusiti tikida kusiti tinoburika mara vastati tatora kazi kombi zvavezi chacha kuspireiti kumikuku ndokotekasvikira kumukuku kumokolina kwetiri smart zimukuku zvakadai kuti maufa zvikatorosika mufesi wangu nomudheni munomu saka asikavere anyama badefeka umona kuti majuti kubika manyama mchaika nyama yatinoda kuvatanda game on tikara wakuba kumana 3 indachete saka tati nhasi anobika nhasi ndiano zatodlani juti ndiro kuti musi unobikwa todla iwe ndiwo unozatobika nditodlani understand saka ndakasvika ari makuseni ndikatodza ku robot pano paveredza pake kapana pano market wasezvi kumwe makadai mchidai chimanyamanya wati haina ndakupataka ndichosvika paya rakatozovira nero kubasa peace job and back then tuta peace job kaenzi peace job kwete kuzvinezvi hakusina peace job mu South Africa hakusina peace job kuzvinyaya ya slavery yatati peace job ukanzi nemurungu enda unodiridza garden enda unowacha mota uri kunoona wacha mota yako wopa 150 rands wodzokera kumba unoisa parobot nemurungu womira rimwe basa wonzi ashamari unodichekera ka loan mowa yangu loan unogona loan mowa wosvika unoirora taratara wotodzoka wotsoka paroboti zvekutsvaira kuti uchazotsvaira kune uchazobvisa muzembwa ndaita waishanda 5 pazuva chibva 400 600 per day kusenza vausikatonakidzi saka ndandikashanda kana even 1 to 2 weeks back home ndo mazuva taikura 30 rand kusvika kuzimbabwe 30 rand hatikutaura zvema 700 tora zve 30 rand mazuva 12.5 taitenga 9 rand 12.5 9 rand kuchine mari mapurisa achahlisa kwete zviri izvi kuti uchindiko ukamupurisa ari tapana vheni unofanirwa uri kutembisa kunoko munhu ari kumara vasitana kwei kune vheni kunoko kwakaoma unofanira kutiza uri kunoko asi vheni wobhadhira ndo zvaiitika so ende mazuva iwayo manje isusu waitikabatwa nepolisi ukanzi tipei ma-id tipei ma-passports taibudisa ma-birth certificates pamadhezi anenge apera taibudisa ma-birth certificate mupurisa utodai otokudzorera wavasati voziva id wairarama nayo zvino veidola musoro bhaku wakazoya suro vetashamba namapurisa ndo vakuvadzisa kuti id yakadai passport yakadai fake license yakadai zvinhu zvakadai ndo saka musabudirire tangobudisa mari pese pese so ndichingosvika paya pamarket chandaigona kuita nini lakiri kuti ndandiri jackman ndasingatogoni murungu unoti hende kubasa ndangiita very few days kwanzi ndisa ground 5 ndindapay master wakomana toyana ndo maloni moko 5 saka ndauda 4 ndini wechi 5 ndini for man mari nopowa ini ndio pay mari dzenyu saka ni unobva watokamurawo yako inenge iripo plus yechikamu yeushefu that was life ndarama life iri bo saka ndakuita only 1 month to 2 months ndiri muspread ndikati no ndigari mukukui panaka mufa totembisa
ndanda ndikazosekiwa job nani mulungu wainzi Ben wandashana naye garden service waindida every day saka akazonditi iwe unogona kutaura chirungu ndakusiya pa Forever Resort Hotel ndopano ndokusiya ndikuzokutoa webchesa uchienda kumba unochingoona ma irrigation sprayers kuti akamera sei uchingomendera ndodzidzisiwa hangu kuti aishamisa kamazovayo unozashamisa kurowa lolimowa so tizoarurira widita yaitodadisa kai. So I was that guy, I was favored to be that part ndoiswa panzvimbo iyoyo pahotera pacho woti munhu wese anoshanda pano unopuwa lunch unopuwa breakfast iri pani time ukaongorwa chikafu just go and food. Saka ndopana ndakafuna kuti I'm home ndichikora mari pavhiki paunodira yeto yakeshi yako iri nyuwani zvasiyana nekuprazi uchikwerera kudya sahwira ndopana yakasita vhidhiyo kuri kaugara kapaipai ndakoti zvakuda kudzova kwizvi. Life was good, it was like perfect. Unaenda ndiyangogara 2 months ndimuspread ndikaenda nchadi neshamanzi Charles ndichagremba kutembisa kumagetsi ndati kutembisa kumagetsi andini kwete uku wandi kutangwa kuspread kusikota kembe ndoda kuenda kumagetsi kutembisa ndaenda kutembisa kune mukuku iriko ine magetsi apo zvangu zvaini zvati alright magetsi acho manje asi legal sinyoka unokweva wega kama ningi usiku uchicherera makuseni vakomana vacheope vakabvisa kepa vakaenda kuskrepyard ndopanenda kuni makepa nosandendetsoya kupe andakoneta yake ndo magetsi kubva kune memba ndaenda kumuti kuzvimapoli shop kotekesa zvimamololimowa zviya zvakudhaya zvakafa zviyaizvi chaunochara 30 rand ka 20 rand saka ndazvitekera zviri 4 ndodambura kepo dzose ndovadzorera ndoti magetsi angu ndakareketa anopana pachete ndopandambofatire room mutembisa ndimo ndotombofatire room. So life was good. Ndopanakati ndimutembisa that was 20 that's when you move up to 2010 because now South Africa I'm talking about South Africa and South Africa 2003 in South Africa. So 2010 ndanda around mutembisa ndakuona kuti that was let me talk of 2010 pakala change of location 2010 2 February 2 AM ndakapindwa nematsotsi enumber ndande mukuku wangu pananda kusita ndandakaikuta zvachiri easy kuvaka mukuku wako unongopa ground uvakirapo wakaka mukuku wako wese ungotora magetsi ongesebwa mudeni mako zvesepo ndatiwa 2 rooms yakanaka 2 rooms yangu 3 rooms tennis room with computer yake in dining bedroom na madam saka zvaitoripo saka vanhu vai TV tati first people vanoti pane nginengwa ndikudo makala TV vana tuya for wrestling Thursday vachiona TV taita maidi mashanda kwandashanda wanaita mapizi yombangu ndati vatsvagira ikoko toona mabasa achipapuwa mafoni mamwe tasingapuwi taizvipawo aya anenge akunguva pasi pabhedha toko zvitora tichitekesa saka mbiri yakabuda muchomborokeshe kuti timiri neta keshi tikatengesa tikavimwa usiku namatsotsi mota yakamira pacho tikalotibwa zvinhu zvese tikamuka makuseni chifuna murungu kuti Ben kamara haa kubasa risikuya ndatogwa everything murungu akava mutembisa netsoka nemota yake zvikanzi wanga chigarira sei apa kati ndo mari yacho kunogarika kwaolifanzi kuseri kumasabhabha zvikaenda notsvaga imba ndotangira ipapo ndopanoenda kutsvaga imba maolifanzi kumasabhabha asi zvangu zvaingwa fasta chii chinogara masabhabha yanchigara chichinasenza paya ndichibva paino mnazomuvha ndikanosenza kugezina ndonga ndakaita 5 years of working in South Africa ndokusevenza kunonzi kusevenza 5 years ndopandakazoda kurika brand rinchitesa masidhi angu aitodhaipwa unomudhaipwa naClive achindodhaipisa zvimascript zvangu zviya saka pana inozvitekesa parengi zvaipa mari ndakasalari yangu ndaihora pamwedzi ndaihora ma1500 per month but ndaona kuti pawiki ndaenda mu3000 which is more than mari yandokora ndatotogwa nguva nekubasa ende kubasa wana ndichenda ndaisenza basa kugezina basa rangu rari rekuti rolling ball nekupika doro varungu vanoita mabata zvangu zvakaspecial like but ndichitoba doro varungu chitengesa ita extra money kuti azvo zvaitorarama nazvo because mbudzi inodi inofurira payakasungirirwa ndopanoramira saka I survived that way kusvika nava tino man handichadi kusenza dombomira nekomedi dziri kundibhadharisi masidi zviri kubhadharisi ndopandakapinda murengi mubosi man wane ndiri kudiwa kudero
uyo nokuri kwa nasingezivi kuri ndakaita ndichenda pahotera I give my uncle gave whoever I gave and forget ini makatangira kundiona yese ndi the last person to see that video and pandakati ha kuchika kunosei sosungisa zvinizvi ndida kutsvaka munhu akanditi pandakatitsvangira tonga unoda mutsvaka munhu iyeye unondiurayisa ndandozima unotazamba sarizini unoda kuti asei iwewe kuti kwanyika kuti kwanzvangira tonga vanhu uizvitsvangirai ndini uyu back then because azvitakuriki back pokwai mugabe wakasina freedom wakasina democracy yokuti iwe unostand and say that saka vanhu vatonotoka mufacebook dare mutaura ndiyo asleepa tsvangirai tonga chavo yako ndakaita freezing ndopandakasaka video kwepiri kana iti MDC ZANU-PF kudi abayiwa ngabude tiri kuno ku South Africa watopa maofisi anopuwa machina mapassport and whatsoever ndokakaitopisa ikako ndokutanga kuita zvinhu zvangu ndokutanga kutorira 2 minutes kwazoya Joe ndi manager ndakutomanagewa ndatova mubrand ndatova kurekwa nhasi ndatova ndini mahasolo zangu ndichingoda apo naapo ndizvozvo tichienda pane mupurisa takadai tichingoita zvatiri kuita anditi hatiurai vanhu hatibire vanhu negotiations tichitsvaga mari tichidi tichienda. That's how I survived in South Africa. Ndo pandiri nhasi ndo road yangu to cross border from Mozambique Botswana kusvika ndapinda muno munobandakazona moga munekasi that state kokugara kokuti family chero UK inonzi UK people should go by themselves they must not wish me to go to UK because ini from border chama I can cross kubva pana border nona kudaka border kusvika kuZimbabwe ndisina kudhindisa passport ndigodzoka napo futi ndisina kudhindisa passport asi netseti days dzayo kana dzanopera panodhindisa saka dzisati ndangodarikapo ndichienda because tiri vanhu pamabhodha tichidarika tichienda staff yacho inonaka that I cannot do that to USA handingazviiti izvozvo so here in South Africa this is my home so I'm just happy zvokuti I don't know chokwaza most of our Zimbabweans katiri panzvimbo pane zvatinogona hatina confidence in what we are good at so that's how I made myself kuti cross border saka ndakava ndakamwana nechinonzi kusevenzera munhu ndangeita pana muna South Africa nechinonzi mugarden service ndikazopromotiwa ndikadai saka ndaingofila kuti ndakangodzvanyirika panakana muchirengi manje kawambira muchirengi wambira muchiwindi ndo mune stock exchange ya there is a lot of things that happens murengi saka musavatasira pasana window yaya vanotori vanhu 2012 ndo vanhu some are the ones who are on buses nondona tumalaicha nechi plus the center of information mutowana zvakawanda kubva kuvanhu saka kubva murengi ndo makakurira kereya yangu kurika kugara because ndo ndiye baba Tenseni saka shoko rakafamba ndo parengi tanga kundibatsirawo ndichimaketa basa rangu ndaona Zimbabwe ndikwira basi mahara ndakadai nokudai so kusvika pandiri this is me now zvokuti saka zvinhu zvandofira kuti people tine fear pane zvinhu zvatinoita that's what tisingabudirire kazhinji tine fear plus nokurigwa kuva on top of our game nevanhu vari pasi pedu like what I was to say Mr. Dumas Films chero ndikava inini director kukambani kwangu kana ndigere pacheya inoi andifanira kuva much hostile than you imi ndimi mukondora ndimi kuziva zvinhu zvenyu ndimi nokondora the situation so vanhu tineka inferior thinking ngokuti saka kana ndikaleso muno ndiri foreigner kamwe kunzi foreigner kandoka kuti millimeter kabvise kagopeke foreigner uri munhu you are African good proud African God what created human being chete let them speak foreigner but we are not ndo pandiri now is free as I am kumkadaendo chipatara motuturu ndo kashabana kwazi hativadi kuchipata akawatogwara ndi hataya kuzogwara private hospital go to private hospital plus nzimbo dzatinorama wangu tona kunona little tone kwaumozinzwe izvi tongo ori kwaiti tira kuzvipatara nzimba amene ndokupikwa zvoitika yeah there's a lot of Zimbabwean community who are very less privileged yeah zvekuti vamwe havakwanisi kuafoda hospitals right they depend on those government hospitals government hospitals also vamwe vanorwarirwa nevana that's true vasina kutarisira urwere runongouya that's true vari kuvharirwa mostly because nekuda kwavo because of my situations that's true life kune mumwe munhu anotoshuvira kudai ndasvika panumber 2 yeah imimi maybe muri panumber 99 you understand so ndinoona sekuti it's because of kune mamwe situations
asiri controllable. Yeah. But tiri ipapo, what advice would you give ku vanhu vari mu South Africa, vari vekumusha kwedu, vari mukushava, vari mukutsvaga sezvatabva kutaura izvozvo? Yes. Vanokwanisa kuavoida All right. The advice I can give to fellow Zimbabweans vari mukati munyika yedu yeSouth Africa, ndinoziva kuti we are flocking in and day out. Mabasa kuzara 2020 every day achipinda, basa rinoshayikwa, zvese zvinoshayikwa. But now advice ndikupa ndeye kuti focus. Usapinda mufield une mind yekuti makapindwa kare handiyapa ndiri kundokwana, hakuna zvakadaro. The fact that you are across a border iwewe, there is a portion and a place for you, pane capital for you to start something. But kusenza muno South Africa is no longer working. Ona kusenza mwezi 1 wospenda kuti wasenza next month veidhudhula kusvika. Ukatalakira kusenza vasina kusvika, whatever the little you get, start something. Wozviitira zvinhu zvake zvisinei government inopinda, though vachikuteverera but unenge une bhesi rako rokuti you can take it from me back to Zim. Plus as Zimbabweans, as we are being told that we are foreigners, no matter how strong our opinion is, I put a value, and I put a value. You will give yourself time. You understand that gain a picture yourself. Kuti uwe ne respect kuvanhu community vanogara navo kuti vakureverere ndonata kupalada chopakatika chinhu chinoda kuitika chakashata the people to protect you. Ukawa munhu anozikamwa zvinhu zvakashata mu same local place vanotaura kuti ade mabvisa uya atimuona pai, maona zvinoita kutoneta. So ngatingona kapuka behavior kuti mwari neka faith yokuti no, what I'm doing I'm going to make it. Some are here as a station way to overseas kuti ngakutoka no, do that. Musati dzabate ndeka kwakwana, this is my overseas, I'm not going to go overseas. This is my overseas. From me, I'm going back to Zim. And I'm okay. And kuwa kwangu okay, and sikurudziri. Kanu kagara mandiri. You can have umuntu ane portion yake. There is a piece for everyone. This is a big cake. Umuntu ane piece yake anayo. But you also kafe ndangwanzi ndiyamba ndo foreigner. No, let them speak the way the foreigner. No, I'm this image of God. I can have this. I can do this. Kuna wakaya last month, 3 months now, as we are talking, makambani marefu makuru. But nikuti une zvakavingati zvinhu zvandoda kuita. Saka behavior yavanhu patinogara ngaive good. Zvatunoita zvacho zvingaziflecte back to us tive vanhu vari good. Forget about vanotodhula vaya vane vanhu handisi kuti havazviiti. Unfortunately, people are caught online, are caught in between. But let not be you. Ingoti akwazvatika ndizvo zvikumara handipfuudze naikoko. You can make it. Munomu takasangana mazeni ine anchati xenophobia, mazenophobia ese zvawo kubva 2008 kusvika kune chiaputo handachakandibata maitodekani pandiri handakana dhiri nazvo nekuti ndo zvavo zvekutaura. It's a phase yegore rega rega. There must be something that trends kuti indai kumba muna January, muna June kana December. Zvikasata izvozvo it's not South Africa, inenge yadona. And ukaona zvikasata as clever Zimbabweans, we must gather together and strike against them. Kuti where is Dudula, where is indai kumba kwenyu, why makanyarara, zvinenge zvisiri normal. Because zvinhu zvinotoitika every time. Ngazviitike. Zvikasaitika hazviitiki. Understand? So issue ndeyekuti ngati zvichide moyo wedu. Let's do our things. There is no tomorrow. Kana uchisanda mari yako shanda zati no, tonga mari yanchauri mangwana. Use it wisely. Kana uita business yako, that's the way it is. Muno mune pfuti toziva dzinotendera every day. Asi kusadaka nepatira kusikungwara. Inyasha dzavo Jehovha vatiwa wasiri zuva rako. Haunaona kutengesa kudamburisa kana kuti hazvifambi kuda kane kwauri mukombe wakangopfuurawo zvakadaro. So let's reflect good image. Tipe flag back kuZimbabwe sevanhu vakangongwara. Zvekunzi tiri mbavha hatisi mbavha. Kune mbavha kwose muno dzirimo, Nigeria dzirimo dzikasangana pamwe chete dzakasangana kudaro. MaSouth Africans, MaZimbabweans, MaNigerians, MaMalawians, wanta one family paumbavha. Then person guy in Zimbabwe, who shout because stuff takavemba zvikuru because was the neighboring country, and we came here ne donzo kudzidza tikadzeka bigger job. Ndo issue why tinya kunitsa muno pataka yesu kuchitanga muno mutaikosha and doctor that part muno picha pa muno South Africa when Zimbabwe we are going to take ibapana mai wagomba kwangu taidiwa kugara pamba tenzi tiona akadzidza taidiwa zvikuru nekumabasa ma positions all I had those positions that inferior thinking yokuti atina kudzidza maZimbabwe ndakadzidza vavasata no weight of what rokungodzinga re hatred
vaikuti ndo vakadzi vakapa kuzimbabwe ndovariona basa. So now nekuda kumayouth akazokuya kuti no these guys are doing something better than us, vangoomera kajealous of something, vakuona they can do it, understand. So ndosaka isusu chivekwa tikatora mabasa avo kudhara tikashandisa mari shoma dzikaita zvinhu zvikuru vakatarisa, that's why tichivengwa too much. Akuvengwa akugumi akuperi nhasi, zvichanamba zviko kusvika tafunga kuzodzokera kuzimbabwe. You cannot stop it. Saka zviri kuitika izvozvo, take your money, take your piece of cake and go. Yeah. I think makava mese mandeda kubvunza mubvunzo. Thank you. Matongotora mukana wacho. Right. Mukabva matodaira mubvunzo dzaidzo. Zvacho zvese. Right. Alright. Asi ndinoti dai musina kuuya kuSouth Africa. Yeah. Where do you think kuti maidai muri? And like you said before, ndambokutora mibvunzo yose ndikaipindura. Uyu mubvunzo wamandibvunza kauyo mandirovera panhongonya, and I always enjoy kuti ndozvitaurira kupi. Ndosaka ndichiti ndine comment dzandotomboita nevanhu kuti mwari makaita zvakanaka mukaisa South Africa padhuze neZimbabwe ndive part of it. Ndinozviona through my fellow friends vandakadzidza navo kana kuti vandakakura navo, kaenda kumba unotondoona naidza une mari kana kuti hauna nepandiri nepana vamwe. If it was in South Africa, panguva ndakashayiwa basa, panguva zvakanetsa paZimbabwe, dai ndiri nobody, dai pamwe ndiri mupurisa, dai ndiri pamwe ndiri teacher. These days zvinhu zvisaitaurisiki hazvo, kungoti Zimbabwe zvaita sezvalani. Pane stage zvakambosvika kuti kuva teacher zvakusodesa kupfimba musika ndiri teacher. Unoona kuti anondigadire back to South Africa kuti zvinhu zvive nepower. Now that is okay because now pane zviri kungochita. So I'm not even like regretting kuti why am I here today. I'm very happy kuti zvakadonita zvakanaka. Then there is somewhere fast musikari munofambira zvakanaka. Like I told you kuti inini ndaita experience akawandisa. Each time ndoda kuhasla ndiri muZimbabwe, nothing works for me. Zvakanakira ndoda kuBotswana, zvakanakira ndiri kuMozambique. Kuna muZimbabwe ndakutobhuruka. Kubva muZimbabwe kuSouth Africa ndakushuta. Comedy dzangu dzakatangira muZimbabwe, muSouth Africa. Shoot and go. Ndikaenda muZimbabwe ndikatoita the parliament time yakambodo intime company ndaita and brand ambassador. Zvinhu zvangu zvakanodona ndiriko. Kunodona ndiriko because I had no idea on how to survive. Only boss could give me a pocket money to do. Ndakatama kuzama kuti kuvacho vanopa vanhu adverts vari kupi vandipewo. Vaindi mudara kuchindipa ikabasa nothing. As kana muSouth Africa muno, something automatically falls into place in my favor. So even now, the other advice I can give to fellow Zimbabweans, as much as it is nicer to enjoy ourselves in South Africa, chingopa yourself a hustle. Yokuti work at the same house in the Zimbabwe to a place that you call yourself as South Africa. Because zvinogozogwadza kusiya nzvimbo ine uenda kuchitumba kwasina kunovaka. Chingovaka pambano pakufani paunogere wongozvinyepedza kuti this is my own South Africa, I managed it at last. Because we don't die here. Even if we die here, we cannot end up here. I know what change when Joburg. So, but yeah, imi makawaka. Ini ndikuwaka. Andi munyepa ndikuwaka. As I'm speaking. Exactly. Amuna kumbonye mambowaka. That's not mbowaka before. Because you know the way right. Pane before you go to whatever mari kanidiki. Untenga pa nzimbo walizongeri wrong. Maybe ndezi kuhama, for example, ndezi kuhama kazi ndezi posingadiwi. Ungoti aziti plus kama kacho unongo waka mapango aningati kuvaka. But pane zvimari zvandakabata kumashuru. Ndakanoona stand yangu yakanaka. Hombe kutodaro. Pandukusunda muzvazva wezimba. Yandiri kuti kana as I'm saying this is in a space of tongoti half a year ndumanya sterek because handisini ndine time. Ndongo power time in a space of a year. Tingeti akiona pamasaisai ndichadzoka pano kudhumadza zvekare kuti wamana ndimboradza imba yangu inenge South Africa. Ndinoshort pate paving ite jurawo yeta dore magetsi aseta dore magetsi because handina magetsi masola anga azukani rine chichidonzo chitika kwe andika ne garage ine paving something like that kuti sokuti kazvikubvira ka I must name a place inenge iri somewhere in South Africa or somewhere in UK pa same yard yangu iji like ngoti Hollywood kana ngoti ndoti
po ndikapinda mujurawoka I'm in South Africa. Ndozvandokuudza fellow Zimbabweans, as much as we always tinyengera kuti Zimbabwe has quit, if you can go and have your own ground, ukavaka panze pako pasingabhadhari rent, uchana nyika ino iya inoita. Because whatever the little kid chinenge chikwana, hauna pressure yerent. Ndo patinondoperera. Nekuda kwenguva dzedu. Yeah. Dzakutidya. Thank you. Takuita tichipetera chirongwa chedu handiti. Yes. Saka baba Tencent wani mhuri. Yeah, but Tencent wani mhuri. Yakura sei. Ndine vana ayakura. Tencent amurume. Ane mukadzi. Tencent amusikana. Amukadzi. Ane muchinda. Then the little one Zain achikochikoro mudiki. Then my lady is fine. Mukadzi wangu zvamunongoziva kuti wekwagutu ndo ari paline. Ndinotori nefamily yangu. Handina pressure ndo zvazviri. Thank you so much. Kwaiwa kutandara kwakanaka tinemi muchirongwa cheAcross the Border. Vazhinji tinombobvunza mibvunzo. But manga muchiita kunonzi kushambadza. Like serious? Ndatoshaya nawo. Ndofunga mibvunzo tichaiona mucomment section. Thank you so much. Nomunenyaya yese zvoperera kwamambo. Muve nezuva rakanaka. Thank you, Mr. Thomas. Keep the program going. Inobetserana wakawanda. And vanonyaya dzavo plus come dzinosumudzirawo vazhinji. And thank you so much for this program. So quite inosumudzira. Nesuwo tinotenda nekuuya kwamaita. Thank you so much. Saka bo. Ngationane mangwana. All right. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse Zvaona zvinoitika munomba mafumure chese chine miko yakaipa chishaye ziva Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so. ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile mimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzivoti zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yakasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato izvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter coffee.